kana nasikana ndi mabatsirikere penyimi. Ava, msadero. Aiwa ndakubatsira izvi. Yo, ambatsirikere mbuya imi. Ambatsirike. Aiwa ka, amubatsirikere. Yo, amutonyara ndichirimo kokana ndaenda. Jesu Kristu imi. Aiwa kana budai. Ngatendi. Bapa simpafa. Yo. Ndechegore rinoti chaona zvakawanda. Mashizha tokwana netotu yakatema twese auna tachata sana kuganza mishi andisvave zvoda ndinyima mavheji zvavo ndingambosiya mhuri yangu ichifa nenzara ndisvave zvotangira pa ndingamborara nenzara kumbenyu ndizvakezvo ikobai chisvikiwa Meshkanga. Yo, kondimi, musage kumgarden mameshkanga na yaskana. Maskera remedi. Maskera se. Chiko na imemchasa. Ko chichiri kuitika pano? Vandita hangu nditeme. Skana munganzi mutime mgarden muridza sipo. Hakuna zvakadaro. Vari kupika meshkanga vachiti vaonetesa skana. Vanga tori pano manje vaenda kumba kwavo. Vade kukutimira magarden veg mugarden mavo. Vanditi nditeme zveshu. Skana ite serious. Mgarden mevanhu. Handi kumba kwavo kana zviri kunetsa. Aiwa kuenda nemandene ndinenge ndapedza tema muri wangu. Askana, siya tema muri wevanhu. Kana zvitonetsa totosvitsana kwasabhuku. Budai mugarden mevanhu askana. Makutotiza askana. Mai Mutasanudzi mire apo. Sumuka yende kuna mechikanga izvozvo kana kuendesa nyaya kwasabhuku. Aiwa chingomira. Ndipo mira chiyasikana sumuka itoni. Sumuka yasikana. Handi ni nyaya kwasabhuku izvozvo kana kuna mechikanga. Mapiwa muri yokupi dai mapiwa muri maitiza imi. Dai mapiwa muri maitiza here. Ndipindurei. Zvinondofa nenzarero. Mofane komadi kukumbira neyasikana vaikwanisa kupewa kana 2 kana 3 mavheji makakunobika nemanganiwa. Neyasikana. Handi kwasabhuku toni. Sumuka itoni askana. Sumuka itine kwasabhuku askana. Sumuka yaskana. Handi tunotsaura nanya. Kwazi izvo zvimashwa kwasabhuku. Handi kwasabhuku askana. Kana kwa mechikanga. Handi wande kwasabhuku ndonoti wakarepa makina. Maskana. Na makina atamborepana askana. Ana makina chakadanana. Handika ndosvo zvamunofana kuziya. Muri munhukadzi askana. Munofana kunzwisisa kuti kana muri munhukadzi munofana kumbotiwo muchitsotso bhinzi kunze uko. Bhinzi? Askana. Tsotso mwana bhinzi mwana mudiki. Askana na makina vaya vachiri vana. Muchimakavatera vachiri vana vaya. 18 radza achiri mwana. Zvinokuda bhinzi kwako kwakuzvimbira. Askana mamati iko ne askana. Pana uye? Maskana ngishiya taurirane. Andiuya uda ndanoudza mechikanga. Ende ndikuda kwenda. Aiwa askana. Imimi aiwa. Nini nyende da unoudza mechikanga iye. Handishaenda. Ndakungosiyana nazvo hapana zvandaona. Imimi chegrege kunoita ku Ministry of Education askana. Ndingadzingwa basa askana. Munoziva ndopandoraramirawo ndiri. Imimi iwe uregedzewo kuenda kwasabhuku kwamachika. Handishaenda askana. Aiwa zvapera. Ndinemwe nyaya. Nyaya ine askana. Bata. Skana ka. Usanonedzi. Uni mune wacho kuzara madhadha skana.
ungakadzo uongo chindimanyise asikana inemiwo munazo mamchidzizeyo ngesenemi yako asikana ka hakuna mukadzi asingazvidi asikana kuda mwana mudigere ndingangotodza bhinzi dzawana chinyarara ipamwe pane vanhu vanenge vachipinzwa kunze kunyenga ipeka unza mafudza mangwana ndikuya zotora mama mawe munouya kugadheni ariko munouya usati waenda uri kutambira rini asikana zvauya seiko zvekutambira kwangu ukuda kuti basa ripera ndi aiwa basa ripere kasinai saka uri kutambira rini ndikutambira next week saka pa next week pauri kutambira uri museshi aha munongozivawo kuti mari inongopindawo anytime any day paunouya papa mari yako chingozida 10% ndeyangu inini neasikana ndakakupei mari munozati murume wangu ashande uda kuti basa racho ripere zvikapera manje unobva maita semesatarisana pamba asikana ndinongona kukupewo kana ndingoti 5% acheni yazonyanya ndakaenda kuminista aiwa asikana aiwa ndimuna michitora 10% yacho asikana iya kozi basa rangu ndorida asikana ndofunga kuti hakuna mawa muchaudza nyaya iyi asikana orai mafamba mushi mbikirei muri kumbawo ehoi Kuba. Sekarang ndadatuka asaya zvirakani anoudza ine yo zvinomudhapira aikuruzvesu